Jesus, you love me too much, oh, too much, oh, too much, oh, excess love, oh. Jesus, you love me too much, oh, too much, oh. Oh, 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 oh. Aiwa namai, ii ndochii ichochi? Kana ye munhu akaimba song iyoyi akainzwa angasatisungise here pamba panapa? Musadaro so asikana. Inga ndikugona wana mwana. Oh, too much, oh, too much, oh. Oh, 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 oh. Haa, shut up uku. Wambobva nekupi kwewewe? Mbanje mama matopedza kubhemere nanagodhi vako kumashops uku. Ha, manje ndakasiya ini sha. Ukaona kuti chibridget sha. Sometimes ka techitoda weziya kuti vana vakanaka vanotya Jesu. Tichitoshaura ana Jesu anoda mwana mudiki akaita seni kuSunday school uku. Nana dubiliwe ayu. But hashamwari ka sometimes mahwani wangu panofamba Satani. Anoita kuya akadirwa bhauza rese remagoo waisiya. Eheka, handiti munodzipembedzere mhepo dzachona, ndosaka zvichizodaro. Unodii kupfugama nemabvi ako anenge embudzi wayo onamata kuna Mwari? Unofunga kuti Mwari ibenzi here? Mwari havasi benzi sha, learn to pray. Ya, haipapo nepoint waiziya. But zvamanje manje ka haisiro problem yangu hombe waiziya ndiri pamahwani sha. Ha, pa pakadai soka mbonga inogona kungoshaya nestress waiziya. Stress yaikwana sekuru Oshomole, munhu wekuti aona kana one chinokunetsa mulife. Upenyu hwako iwo kungomirira kuti gogo nasekuru neni tikutsvagire chikafu. Apa chingwa chaicho unoita kuzora mazijarina akawanda kudai. Saka chinokustressa chii iwewe? Ha, mahwambi wangu. Ukuona mabridge ka ndikuda help yako sha. But ona ka sha usazondilachuka wangu because ha ndiri pamahwani. Handimbokusekei ini chiiko? Sha pane mwana wandiri kuda sha mwana iye atoiziya atori mwana wechikoro. But hama statement yekumuponda nawo zero waiziya. Kwesusu ka takajera vedu ana mai Moze. Ndovakatonditanga. Handana one sasi randakaponda pasini riya riya. Waiziya? Hii, haa, saka sekuru Oshomola hamugone kufeva musikana. Hii. Haa iwe maprijo. Ingopromisa unotaura undiseke. Newo mwana. Horaiti ndanyarara sekuru. Saka muri kuda kubatsirwa nei apa chaizvo izvo? Haiwe maprijo sha. Iwe wega usikuonerawo here sha. Zvimwe zvacho onerawo wega waiziya. Hapana chandinombonera apa sekuru Oshomole. Ndiudzei zvamuri kuda kubatsirwa nazvo because that is the only way I can be able to help you. Ha wangu pamachanda pamahwani sha ndakatsva waiziya. Handisi kanotombeketa kuti mwana ndichamusvikira sei kana ndichamudza kuti chii kana ndasvika paari. Saka hama hwambi wangu ndibatsirewo ndogona hangu kukubhadhara kana uchida ndubu ndinaro. Hai bvai apo. Munondibhadhira nei pamakamhara ipapo sekuru Oshomole? Okay, ngatidai soka. Ndiri kuda kuti imi muite seunge ndiri musikana wamuri kuda handiti? Then tadaro imi mune muchiita semuri kundipfimba iniwo ndichiita sendiri kukurambai. Ndobva ndazokubatsirai. Sha ndikuda ka sha. Ndonakirwa nezvekudaro waiziya. Ukona roga kora sha. Ukona muza kora sha. Hakuradharadha koko waiziya. Kudhariana. Ah, manje handikude kaini. Saka uchaita sei? Handide kani sha. Okay, ukuzviita usi kundida handiti. Ndipe 5 zvikonzero zvinoita kuti usandide. 5. 1. Uri mudiki kwandiri. Ha wangu ndakura ini sha. Ndine 15 ndakutotina 16 waiziya. Hakuna dhibhi remhuru kana uchinge wazogara. Saka iyoyo ka haisi valid point sha ndipe imwe. Wakatadza kusvitsa 5 chete. Takutodanana. Okay, yechitu yachona. Mayazvi. Yechitu kuita sei kwachona? Tinotangidza kuti wana apa sha. Yawataura hatisi kuiverengera taisabhura. Taura imwe tinzwe. Haugeze. Haiwe mwana iwe. Ndovhita ini sha. Kungoti chete handivhite kana ndisina mari waiziya. Zvinonditisa munyama zviya zviya. Zero. Saka handei tione ngatitangidzei futi. Okay kwacho. Ngatimboonai kuti zvinoita sei. Asi ko akazondichita. Yagenesi ipi yomukuda kundiitira pomba panapa yemabridge? Unoziva mazuva ese aka ndanchoti semvura yedu yekunaya bagore rineri. Ndazona chikonzero chachona. Makuna kuna. Mukushereketa vana imimi. Kudanana sekuru nomuzukuru. Hamunyareba here imimi? Mirai munzwe kani sekuru. It's not what you think. Notisa notisa mukutodini Bridget he? Nyongono yako wazwaka. Ndazwa zvese zvemamuchireketa. Ndachitetekera pakanopanza apo. Iwe Oshomore, unonyopora muzukuru here iwe iwe? He? Mukuti pakadai pazigiro rinouya sei? Kana mvura inonaya sei kana muchiita zvinhu zvakadai so izvi? Ndosaka gore rotabva irika kuri be kunaya mvura apa. Uyai pano muri wairi. Dombokutamura imbichani. Ah, kurohwa futi. Mabude, ndakaenda. Hai misekuru Oshomole, makundisiya ndichirohwa ndega futi. Uyai muexplaine kani. Mama! Baby moro kani hensi hensi yeah. Nambokuona wakamira pachiteshi asi une stress nditarise usawandise kufesi kuzopfeka zvine mechi kasketi kako kakadobana nepesi usawedzere kastep baby mira usamanye kunge jeti.